Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV patiri kuita follow up yenyaya yakabuda mudare raChief Nyamaropa. Ndina amai vandinavo panapa toda kuti vatange nekuzviintroduce kuti ivo ndivo ani uye vanobva kubhuku ripi kwavabva naso uno vachiuya kuti zosangana pano pa Sly Media TV kuti kurukure nyaya iri kuvashungurudza. Amai makadii zvenyu? Zita rizere ndiani uye munobva mubhuku rekwani? Zita rizere ndinoti Muchenjekwa kubva kubhuku rekwaRuvhudzi mazira. Saka tinoti amai Muchenjekwa. Mai Matibhiri. Saka mati Muchenjekwa ndochi? Senemu yangu. Ndose yenyu yekumusha kwenyu? Yekumusha kwangu. Yekumusha kwenyu. Aiwa, tinotaura kai kwaMatibhiri. Ndo nokuti ndo kwakabva mombe adini. Aiwa, pakanaka. Imimi muri kushungurudzika nenyaya iri kuitika mukati muupenyu hwenyu. Tingatanga nekuti takasangana nemi kwaChief. Nyaya yamakanga maendera kwaChief yanga iri nyaya yei? Nyaya yandakaendera kwaChief yanga iri nyaya yekushungurudzika nemurume wangu. Murume wangu akatora umwe mukadzi. Akachitanga inini kusada kundionawo. Anga asingachachengeti kana vana. Saka ndo nyaya yakandisimudza kuti ndiende kwaChief ndinobvunza kuti murume wangu uchiri kuda nezvangu here, uye akandivharisa banga akandisarukawo. Saka iye ari kuiramba nyaya iyi, asi nyaya iyi nyaya yakatobuda pachena paruzhinji rwemapositori ekuamba pfuko. Banga racho rikatoburiswa rikatoripiwa kunzi amai rivhurei, makarivhara ndiro here chairo. Ndikati ranga rine mushonga wangu ari mukapepa, kuti mushonga uyu akati iye mushonga ndowokuti kana banga rangu razobata ndobva ndazopinginura nayo. Saka ndaenda kwaChief Nyamaropa, ndakasvika ndobva ndabvunza kuti murume wangu uchiri kundida here. Akati ini handichada nezvako, unoda kuti unopa vamwe bonde, ndaziva kundipa siki chirwere chepabonde. Saka Chief Nyamaropa wakati inini handisi kupa judgment nhasi, ndichakupai musi wa1 June. Tadzokera musi wa1 June, tadzoka murume aifona achindiisira marekodzi ekuti kutsamwa kune labor wakomana ari kuHarare nemukadzi wake, achifona achibvunza kuti vainobvunza kuti vana vari sei. Kubva ipapo tinangoti kubva kupera kwaFebruary ndo pakabvuma kutengera vana chikafu. Kusvika pari nhasi achengete vana. Akati iye vana havasi vangu, vana ava wakavaura. Saka inini ndo zviri kundibata. Inini ruzhinji rweZimbabwe ndiri kudawo kuti ndibatsirwe. Mune vana vangani naMatibhiri? AMatibhiri ndakaita navo vana 5. 5 ndiye akashaya, saka kwasara 4 vakomana vega vega. Nematambudziko akashaya rini? Akashaya 2016. Chii chakaitika kwaari? Ndakarwadziwa ndiri kukaranda, ndobva ndaita 5 days ndichirwadziwa, mwana asingabudi, ndaingorwadziwa ndizvi zvikasvika pa3 cm zvichingoguma zvakadaro. Saka ndakazoita zvokuinjuswa, ndobva ndazosununguka hangu mwana, but ndakatosununguka ndiri panguva yakaoma, ndichipa critical point, ndakatoiswa oxygen, machubhu ne2 madrip. Saka zvadaro mwana akaya akazobigwa achikumba. Shame. Toda kudzokera panyaya mudare akanga arimo here? Kune vasina kunge vachiona vhidhiyo ramakamboitwa. Mudare akanga arimo. Aitotaura kuti mukadzi uyu apa handipe bonde. Saka ndakatora mukadzi akaudza amai vangu kuti inini mwana wenyu ngaatore mukadzi, ndoda kuti inini handisi kuda nebonde. Saka ndakavaudza kuti inini izvozvo hazvipo, handina kumbozvitaura. Hachisi chokwadi here kuti musingamupewo bonde, maimunyemirei? Handiaisa munyima bonde, kuti ndine problem yekurwara. Saka kuzoti everyday zvazvisingazoitwo. But kana vana vangu kana mukatovaona, ndakambotaura tiri kudaro kuti vana vangu vatarisewo zvavari, kuti munhu haenzi ane nyimwa webonde here, asinganyimwe bonde. Asi kuti ivo varume kana vangodawo chinhu chavanenge vada, ndo zvavanongoitawo. Murikati iyi excuse yekuti angoti ari kutora mumwe mukadzi? Ari kutora mumwe mukadzi. Asati atora mumwe mukadzi uyu, mamwe matambudziko amaisangana nawo ndechii kana anga aripo? Matambudziko ndiaye evakadzi yaya, ndo kazhinji ndo matambudziko andaingosangana nawo, kuti adanana nanhingi wepapapo, adanana nanhingi papapo, vamwe vacho vachitonditukawo mumafoni vachinditi uri muroyi. Vakadzi vachona ivavo? Vakadzi vacho ivavo. Saka ingori nyaya yanga yangogara ichingori mumari, nekuti anga achida kuti angodi
atore mumwe mukadzi nodaro ina ndisi mukadzi wake wekutanga ndiri mukadzi wake wechitatu. Akaimboita wekutanga akaita vana 2 vakaenda vakanokurirawo kumusha kwavo kwamai vavo vakatoresa mabirth certificate namai vavo. Kwazouyawo vechi2 vakaitawo vana 4 vakanokurira futi kumusha kwamai vavo vakatoresa mabirth certificate nanamai vavo. Inini ndava wechitatu kubva ndaitawo vana 5 wechi5 wacho akashaya kasara 4. Satingati achiri kuda kupfuurira neunhu hwake wamuri kutaura kuti ngoona kuti ndo umwe chete. Saka tichienda kumberi, makabatiswa banga muchiziva here kuti muri kubatisirwei, uye makabatisirwa banga iroro kupi rerukawo? Banga ndakaribatisirwa pakona yechipatara cheNyamaruru clinic, ndichitovaperekedza kuti vadzokere kubasa kwaRarare. Nyaya iyi vanga vagara vachinetsa nayo kuti inini kuti ndishande ndakasununguka vhara banga iri ndoziva kuti iwewe handisina kana imwe problem ndenge ndaisa security yangu. Nokuda kwokurwadziwo nokuda kwokuti inini ndakabva ndarimbawo nemumwe wangu ndikati kuti havindikewo zveshuwa rega ndide ndivhare banga. Saka banga riya ndakabva ndarivhara. Ndopa ndakangotangawo problem yekuti ndaanda kungorwara. Ndobva zvazobatwawo kuchechi baba pane banga rakavharwa. Banga iri ndori nechekuita naamai. Paitwa iri pfungi banga iri rikatoburitswa rikaonekwa, asi pari zvino ari kuriramba kuti nini apa aiti security yekuti inozobata sei utano hwenyu? Chii chaikunetsai mushure mekunge mavhara banga iro rerukawo? Ini ndainzwa kubayiwa pai pamwoyo, uye kana kuti ndisangane navo so ndainzwa kunge ndinotori nechinhu chekuti chinenge chitondibaya panguva yamunenge muchiita muchisangana pabonde. Zvaitika nguva dzese reka zvine nguva yazvaita? Ipapo zvaitongoitika nguva dzese, ndaitorwadziwa zvasingatoiti. Ndaitomboshingirirwa ngoti hapana zvekuitawo semunhu wandinaye, ndichifambawo kuchechi kupi vachingoti ngobatsiwa sanganidzirwawo nekuchipatara kwacho. Musati mavhariswa banga rerukawo iri zvakanga zvichiitika here izvozvo zvekurwadziwa zvekubayiwa nemabayo kana muchiita bonde? Aiwa, zvakanga zvisipo. Sei zvakazoitirwa parodhi? Kurukutirwa parodhi kwakuri kuramba, ndaitoramba. Saka semunhu makamabva kumba muchitonetsana muchimuperekedza achienda kubasa? Tatinganetsana naitonyengerera kuti mai mwana ndoda kuti muvhare banga iri. Ndokuti mwoyo wangu usununguke didi ndichienda ndichishanda ndichizivawo kuti kubva uko mukadzi wangu haana zvaanoita. Imi mairamba muchishandisa mashoko ekuti chii kwaari? Ndaiti handikwanisi kuti inini ndivhare banga iri ndiri ndega pasina hama yangu, nekuti ndinoziva kuti banga iri nhasi kana mukafa muri dhiraivha, kana mukafa tinozoita sei? Hapana anenge achiziva mhindemiriro yezvinhu zvatinenge taita. Saka nekuda kwokuona kuti izvi zvacho zvazvangoni nguva refu zvichingonetsa, ndabva ndangozviti inini ndikaramba ndichidai ndoita sekuti pane zvandiri kuda kuti nditerega ndingovhara. Ndobva ndavhara banga iri. Kuchechi akabvuma kuti zveshuwa banga ndinaro kana kuti akati handina mbovira ndazviita? Banga akabvuma kuti hongu banga ndinaro. Akatobuda nemuprofita vakaenda vakanotora banga vakaya naro. Tikabvunzwa nemuprofita kuti amai ndo banga ramakavhara here? Tikati hongu. Zvikanzi rivhurei? Ndobva ndarivhura. Zvikanzi toda kuti muitire weti. Ndakariitira weti. Vakati takuda kuchipisa. Ndobva varikanda mutoireti. Saka inini handisi kuziva kuti kubva ipapo zvinhu zvechivanhu zvinoitwa nemishonga yechivanhu nezvechipostori kuti zvakapindinuka here kana kuti hazvina. Ngatitarisa futi pautano hwenyu. Maiti imimi mukaita bonde mainzwa kubayiwa panguva yazvanga zvisati zvapinginuka. Mazopinginurwa nemapostori aya paCharara apa, makazokwanisa kuita futi bonde nemurume wenyu namatibheri? Zvazvase ipapo zvasingachaita asi problem yemwoyo atongove nayo. Mwoyo unorwadza panguva futi dzebonde kana kuti yezvinezvi wakungorwadza nguva dzese? Ndakamboti hamhino pamwe kunyaya yekuti kunyanya kufungisisa. Kuchipostori ikoko vakati chii nenyaya yemwoyo wamunawo? Vari kungondishandirawo vachingoti zvinopera. Tuchitarisa panyaya imwe yekuti muri kuti iyi nyaya yekuti aida kuziva kuti makavimbisika here, uye ane madoubts ekuti vamwe vana kana kuti mumwe mwana
kana kuti vese havazi vake, zvakamira sei ipapo? Vana ari kutotaura kuti vana pekutanga ndakambonzwa vachinzi ari kuti 2 vanova mwana wake wandakaita neyekutanga neyekupedzisira ndo vari kuti ndevake. Ava va2 vari pakati aiti havasi vake. Saka iye zvinezvi akutongoti vana vacho inini vese havasi vangu, handikwanisi kutenga chikafu kana kuti ndichengete vana kana chimwe chinhu nekuda kwokuti vana havasi vangu. Saka inini ndachikumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti vandibatsire ndiitwewo maDNA, baba ava vaone zvishuwa kuti vana ndevavo, nekuti kwamambo vakamboudzwa kuti uyai tiite maDNA, asi vana vakaonekwa vari vako uchabhadhara mukadzi. Saka ndikufungidzira kuti ndoshoko rakamubata kuti iye akazowana vana vari vake achabhadhara mombe pamwana wega wega. Ndinoona kuti pamwe ndo zvaari kurambira. Apa nyaya yacho yakundirwadzira pakuti hama dzake nomuzukuru wake mwana wanzvadzi yake ari kunditumira mashoko pafoni ekundituka achiti ibva pambasi pasekuru vangu, uri kunochengetera vana kudzinza kwavo, uri hure, enda unohurira kumusha kwenyu. Ibva ipapo wakasiya wapisa dzimba here kana kuti wakasiya wakatuka vanhu here? Ndofunga mwana wangu ari kwaanonzi ngaawongwe, vakatomurwisa vana vake. Musikana wandiri kutaura achiti toda kupunza musoro, wakafanana naBiggy. Hausi mwana wekwedu. Ndowafanana naBiggy wacho munin'ina wavo, mwana womunin'ina wababa wavo. Ndiye kuti vari kumupomera kuti ndiye mwana wake. Iye Biggy akatombovasawo meseji pagrupu rekwavo kuti inini ndiri kuda kuti mukoma wandibudire pachena kuti mwana wavo ari kuti ndewangu zveshuwa here, ndiende kumaDNA. Akawanikwa ari wavo, totangira ipapo vakabva varamba. Asi izvi zvindiri kuona mumameseji, muzukuru wavari kunditumira mameseji achitaura saizvozvo. Imimi hamuna kudya magunanzi here nababa Mbiki? Handina kana chitotamba chiramu navo, handitambi chiramu navo. Akatoroora munin'ina wangu. Saka paakaroora munin'ina wangu ndopakanzi akaona kuti akatamba zvakaipa naBiggy, akabvaona kuti nyaya yake yazikanwa, regai tidi nditore munin'ina wake timupe. Saka asi ipapo hapana zveshuwa, kana nenguva yandakabereka mwana uyu vamini vanga vari kubasa, inini ndandiri kumusha. Mati akaroora sei? Akaroora munin'ina wangu, mwana womunin'ina wamama vangu inini, ndiye waakatora. Akamutora sei? Akaroora, akangoona anowo kumba kwangu, vauya tichigara kuti amafozi. Saka ndokungochivana ndobvatotanga kudanana ndokuzomurora. Vagererawo vese. Munin'ina wenyu ari kuti kudi achinzwa mashoko iwayo kunzi baba Mbiki vanenge vakamboti karamata pamusoro penyu? Munin'ina wangu zviri kumurwadzawo, vari kutoti inini sisi dai tachinzi tawana mari yekuti tiite maDNA, taita maDNA zvibude pachena, zvisunungure munhu wese, nekuda kwokuti iye zvinoti vana tudiki tese twakungokutukai. Kutukwa kwenyu sisi kunondirwadza, kana nenyu kunondirwadza pakuti imimi munenge muchishungurudzwa, kushungurudzwa kwenyu kushungurudzwawo kwangu. Tinoona maningikini muda kuenda kumaDNA, mavhidhiyo mazhinji anoitwa naTinashe Mugabe, madzimai anenge achiti handina chandinoziva, vanozopedzisira vazobatwa. Hamusi mumwe vamwe here anogona kuzobatwa papa kunzi manga muchiramba zvenyu muchiti hapana wandoziva, asi mari dzavo azoiswa apa mozotanga kuti pano nepano. Inini ndinopika naMwari wandinonamata. Handina chii chandakaita baba, handina. Ndo zvinoita vakadzika vese vanoenda kwaMugabe. Ndosaka ndauya kuti inini ndiri kuda kuti ndiitirwe izvozvo, ndisununguke, nekuti ndiri bepa munzvimbo yandiri kufamba, ndinoshungurudzika, ndinotonyara kana kuti ndifambe kuti vanhu vari kuti chii nezvozvo zviri kuitika, zvinondirwadza. Nguva zhinji dzangu ndedzekuchema. Vana ava vari kuzviziva here kuti baba vari kuti hamuzi vana vangu? Vana vari kutosvika pakuzviziva, vana vari kutotaura vatozviziva, nokuti baba vanenge vachitaura vana vachinzwa. Vanotaura mashoko ekuti chii kuvana? Hamusi vana vangu, mamai venyu ndo vanoziva kwavakakuwanai. Vana havakura zvakadii? Mukuru ane 14 years, umwe wacho ane 11, umwe wacho ane 7 ari kutena 8 muna January, umwe ane 3 years 6 months. Okay. Hama dzenyu makadziudza here nyaya iri kutaurwa nemukosha wavo? Hama dzangu ndakadziudza, asi kuti vakati sisi hatipindire nyaya yekumusha kwenyu. Ndiri kuda kuti inini kana muchiziva zveshuwa kuti vana ndive mukwasha, itirwai maDNA. Ndoda kwokuti mukwasha tisingafungidziri kuti ndozvaachaita, nemagarisirano ataita tichibatsirana. Nguva zhinji ndaibatsirwa nehama dzangu. Hati izvozvizvi zvinhu zviri kutondirwadza, ndiri kutonyara kuti zvinhu rudzii zvakaitwa nemurume wangu anenge akushoropodzawo kuri kune vanhu vekumba kwedu.
saka zvinhu zvinondibata nguva zhinji ini ndichazovei. Mane makore mangana muchigara mese? Tane 15 years. Mane 15 years. Murume wenyu akaroora here? Murume wangu inini akangobvisa $200 ndo mari yakabvisa. Baba wangu ari vapenyu. Baba wangu achirwara yainzi ndei mari? Mari yakangoenda yekungonodeedzera. Yakanodedzera kuti muzive kuti ndinenge nemwana wenyu. Ndo mari yakabvisa. Ndobva zvaperera ipapo? Zvaperera ipapo. Achizouya akomana hanzvadzi dzangu muna pera kwaFebruary akati tauya kuti takafamba kufa kwakaita baba, takanzwa baba vakafa vachibhumuna nenyaya yekuti vaida pfuma yavo. Saka tiri kuda kuti kwasha tipe pfuma. Mufunga akamboramba akati chatanga ndaendesa fodya tozokupai. Akati aisi hatingafambiri kubva uko, tidira fiwo kuti tifambire mahara. Funga akabvisa akavaratidza mombe mbiri. Akambotanga kuvaratidza dzakandudza inini, akabva azodzichinja akavapa tumhuru chaito twatuchangoberekwa tutu. Akati imwe ndeyehumai imwe ndeyedanga. Saka yehumai yakanga yandiyedanga ndoyanga iri hombe ndo chachiri chidhori. Vakomana vakati ngatichitangai kuna amai totengesa isusu mombe iyi sezvo iriyo hombe totumira mama mari. Iyi yedu yedanga isara mudanga tozoitengesa. Saka mombe yaya dzasara mombe dziya akazouya akadzitora usiku ndakarara. Mombe 5 kasara 1 yanga yakasungirirwa kumafuro nekamwana kayo ndobva aenda. Hapana kuzombobviswa imwe mombe futi. Pakangobviswa mombe 1 yaamai vangu chete yehumai. Asi moziva kuti haifanira kuenda iri mari here yaamai yehumai? Kanga vati vachatengera ikoko kugogo. Yakazotengwa here? Handisi kuziva. Mamwe matambudziko amakazvisikirawo. Zvisinei, chatinotarisa kuti mombe inofanira kuinda iri mombe inotsika, inotambirwa yoitwa chikaranga chaicho inofanira kunge ichiitwa. Saizvozvizvi kana yakangoenda iri mari, makazonzwa here kuti yakatengwa? Hamusati manzwa here? Zvinhu zvamunofanira kuzogadzirisa haifanira kungoenda iri mari, inofanira kuenda iri mombe yobva yaitwa zvikaranga zvayo. Zvisinei, kwakurongotaurawo zvedu sevanhu vanoita zvetsika nemagariro evanhu. Imi muri kukumbira kuti muende kunoitwa DNA. Mari yacho iripo here? Murume wenyu anoda here kuti abvise mari yekunoti muitwe maDNA iye achitomboramba nechikafu? Ipapo ndopa saka ndauya kuzvinhu zveZimbabwe kuti ndanjikumbira kana achiitwa maDNA emahara kana kuti ipo pandozwa mazhinji mavhidhios andosiona kunonzi vana vakawanikwa vari vake ndiye anobhadhara, asi vana vakawanikwa vasiri vake haabhadhari. Inini ndinenge ndakubhadhara. Saka inini ndiri kurwadziwa. Inini handina kana kumbotsvaga vana ndiri kunyatsoziva kuti vana vemurume wangu veri mai matibhi, asi paasvika zvaari kundiitira zviri kundirwadza. Kana pamba chaipo pandiri kugara ndakapa vakandiri, asi ari kundidzinga. Zvishuwa kudare ndakaenda tadzokera kudare vachinditi mazikazopedza nyaya yenyu muchiti chii, makataurirana sei? Ndikati kuna mambo hapana kutaurirana kwatakaita. Murume wangu paari ndipapo haasi kutoda kana kuona nezvangu nokuda kwokuti inini ndakutofungidzira ndakaona mushonga uri mumba mangu wakamwaiwa kumagumbezi, ndikazoona tsvina yemunhu chaiyo iri mugaba pasi pemubhedha. Saka kubva musi wandakangotaura kuti ndaona tsvina havana kuzombobvira vakasvika pamba, kana kuti vakangosvika pamba vanongomira panze havapinde mumba. Pano ndo pamusha paari kuti ibvai? Pandiro paari kunditi ibvai. Inini mambo pavakazoti saka iwe uri kunzwa sei nekuda kwokuti isusu mutemo weZimbabwe hautenderwi kuti munhu ashungurudzike. Wanga wafunge mwanangu? Ndikati ainini zvemurume wacho zvangu sezvo anga agara iye andiramba akataura kuti ini handifuneka kuramba, iwe ndiwe uchandiramba nekuda kwemaitiro andichakuitira. Saka ndakazosvika zvishuwa pakuti kuna mambo inini murume ndasarenda. Nekushungurudza kwaari kundiita, murume wangu ndandichimuda, asi kushungurudza kwaari kundiita ndo kwandava kuti inini ndasarenda ndochengeta hangu vana vangu. Vakandibvunza zvishuwa kuti uchararamira uri kupi, nekuda kwokuti inini ndandiri munhu airwadziwa. Ndikabva ndavati ndichararamira ndiri kumusha kwedu. Vakati orait chiendai munosheya zvinhu. Saka ndadzoka ndichizonoudziwa tezvera vangu vanova ndivo baba vavo vanonzi ndivo baba nevanina vavo, ndikavatsanangurira kuti ndo zvatakaita. Vakabva vati izvozvo makataura henyu, asi isusu tiri kushuvira kuti vana mugare navo pamba. Hanzvadzi dzanguwo dzikati sisi zvamataura tazvinzwa, asi isusu kwekuti tichengetere vana venyu hatina. Vana venyu vakawandisa, plus vana vakomana vega vega. Tachida kuti isusu vana venyu vakurire pamba pavo. Kana tine zvatinokwanisa kukubatsirai, tinokubatsirai neipapo. Tichikubatsirai muri pai? Muri pamba penyu ipapo. Saka ipapo pamba apa ndo paari kundirwisa. Izvozvi manheru anhasi auya kuma12 dzeusiku nemotikari nemukadzi wake nemuzukuru wake. Vakati ndauya kuchizoona kuti wakadyara fodya nezvishuwa. Ndikati hungu fodya ndakadyara,
ndaitira kuti ndiwane chekuchengetesa vana. Pakati handisi kuda kuti ndione uchishanda pamunda wangu. Munda ndewangu hausi wako. Zvefodya yako yauri kutoita handisi kuda kana kuzviona. Kufunga ndatombonetsana nawo usiku hwanhasi. Zvino inini mati ndiitese zvikanzi ndinoda kutoti uende kumusha kwenyu. Kata inini ndongomiririwo imimi asi inini ndachida kuti ndigare vana vagare vari pamba pavo. Ndichengetewo vana vangu vari pano. Inepapa ndinoendawo kunohodha madomasi mumapurazi ndichitengesa. Tirimo muriwo mugadheni ndichitengesa kuti vana vangu vaone kurarama. Asi kuti mari iyoyo ikwanise kuti ndinokwanisa kuti nditenge chikafu chinokwana vana. Haisi kukwana, inoda kuti nditengesewo ma50 cents kuti vana vaone chikoro, kutengerewo vana hembe. Hazvisi kukundika. Vana vari kushungurudzika nezvekutaura baba vavo. Vana vari kushungurudzika. Mashoko ava vari kutaura vana ndeyekuti kudii? Uyu mwana anonzi Ngaongwe akatomboti inini zviri nani hangu mama kana ndikawana temiki kana kutogara pana akatomboita 2 days achiswera asipopamba. Akati zviri kundibata kuti inini ndiri kunzi handisi mwana wepano, ndiri mwana waBhigi. Saka inini kana ndiri mwana waBhigi maimbondichengeterei nguva yese. Zviri nani hangu inini kana ndikawana mushonga ndife. Ndosaka ndauya kuno kuti inini ndanda kukumbirawo rubatsiro kuti ndibatsirwe vana ava vaonekwe zveshuwa kuti vana ndevani ndevake. Kana paine zvimwewo zvinozoitika kuseri zvotangira ipapo. Nenyaya yekuti ndigare nevana, ndiwane pekugara nevana. Kana iye asiri kundida hake pasitendi yake iyoyo, ochinditsvagira pekuti inini ndigare nevana. Makaenda kwa mambo mukanzi munosheyana zvinhu. Musha wakanzi unoitwa sei pakusheyana kwenyu zvinhu? Vakangosheya ivo vakazouya manje vakati amai muri kutora masofa newadhiropu nebhedhi nemombe imwe chete yakasara nemwana wayo ndozvino. Zvimwe zvese ndezvemurume. Kubvira ngoro nemombe dzakaenda nadzo 5 ndedzemurume. Nemudhudhudhu takatenga mudhudhudhu akabva urambira akati andina kushanda newe, iwe wanga uchigara kuno kumba ndinda ndichishanda kuKuromo nokuti anoita zvekusuka Kuromo. Kusuka Kuromo mvura shanga. Iye ari dhiraivha futi, anodhiraivha achisuka Kuromo. Mukadzi uyu wavakauya naye wavakugara naye vane mwana vese? Havana mwana wese. Asi chinondirwadza ndechekuti inini nguva dzandinenge ndichiti ndiri kutaurawo nemurume, iye ndiye anoita namba 1 yekudaira. Sekuti paakauya ndakatombotaura neiye mwana kuti ngauyu nyaya yake iri kunetsa. Zvikanzi akabva apindura kuti handisi kuda zvekunyaudziwa. Muri kutinyaudza nenyaya dzenyu dzamuri kutaura. Ndikati kunongoti ndiri kunyaudza, iye ava ndiwo murume wandakabereka naye vana. Saka nyaya dzevana ava ndinotaurira naye kupi. Kufunga tete hanzvadzi yake yaamisira anga aripo akabva adaidzira kuti 15 years dzako dzakwana, temu yako yadarika chienda. Handichakuda pano. Ndikati inini takawirirana zvitemu here pakugara kwana ndakaita pano. Kadzi wacho akati anti wakagara nemurume 15 years. Saka inini ndinoda kugarawo nemurume 15 years. Ndichifa dai ndicharwadziwa. Muzukuru wacho akanga aripo futi akabva adaidzira kuti temu yako yakwana chienda zvepanosiya. Makuhwa anoti akaroorwa here mukadzi uyu kana kuti akangobvisirwa tsvagirai kuno zvamakaitwawo imimi? Iye pache zvake nemuromo wake akatotaura ega kuti inini ndakabvisirwa 1500 ndo yandakabvisirwa US. Ndakasiyana naMai Vanessa. Mai Vanessa vakabereka vana 5 asi vakabvisirwa $200 mutengo wesaga remadora. Madora anoti unoatenga woaisa mupoto uchabika wabhoilisa woisa madomasi nemafuta neroiko. Asi paunodya unongoadya achikubaya. Ndoshona yaakanditaura kuti inini ndiri dora rinobaya mumukanwa. Saka inini ndakabva kuzochengetana nemurume ndichifadza murume zvaanoda nguva dzese. Ndasiyana newe. Ndikamuti kwamairi kana maigona izvi makabvirewo kumurume wenyu. Zvikanzi matambudziko anongowanika mudzimba. Ndakatizwa nemurume akangondisiya handiziti akandisiyirei pamwe mwedzi.